Boss Mike Chimombe, shamwari yaJava, muzukuru waPhilip Chiyangwa, has showed off his new G-Wagon and 2 other vehicles, and it kukuradza matoys ake, and he actually paused next to his car and achibva anyora caption yakati, "The world watched as our nation come together and celebrate democracy. To celebrate our newly appointed president, we celebrate the power of hope, unity, and perseverance. And with every inauguration, we renew our commitment to creating a better future, and together we will build a great Zimbabwe." So hatizivi kuti democracy iri kuenderana here nemajiwagoni ari kushowiwa off or chii chiri kuitika. Luma 2023 G-Wagon iyo personalized. Mike, maiona Mike. Zvisinei, Boss Mike vari kuti mayouth esekwekwe vaipa nzvimbo because he is coming in with an empowerment drive yavari kuzoita. Vari kuti ivo is under the newly elected president vachiempower mayouth. Zvinzwirewo zvavari kutaura, and kana zvichigona kuti vanhu vave empowered, please take advantage of this. Muinde munowana rubatsiro. Boss Mike Chimombe wapinda paMidlands Kwekwe wayazopedza basa saka uri munyutigara wakarongeka handi kuziva kuti kutongofamba nechitima chiripo baba Mnangagwa 5 million utakapedza basa Tonga 2030 tonga kuchinga na yes baba sasa kukura isaenda tangofambisa basa chimombe ndana azo kuti